Makadiko muri yeZimbabwe ini ndinoitwa Honorable Msawashi ndobva kuHeadlands. Ndakamirira Headlands constituency chikoro chiri paMountcamo High School. Ndoda kutenda zvikuru kuhurumende yeZimbabwe kuti vatiwo mastalins ayo kuti tinoaccessa masaisai tasingazvizive isu chiro kwedu chaitu tikada kutsvaga information tatoenda mumabhuku kutanga kutsvaga aya vana breeds takutsvaga mainformation but izvozvi zvatonyore tokunotongozvana online tichiresearcha pameta pachatGPT tishandisa masaisai edu pasina kana data ratashandisa. Ndoda kutenda hurumende zvikuru nekuti ini ndiri kunzwa kufara zvendakatosvika izvozvi ndiri kutoenda mumasaisai nditombotsvaga kuti ndinoda kutsvaga topic yechii kujiyo kana kuti kusainzi kuti ninyatso kudzidza kuti nindi impaweke ndiite mwana weZimbabwe yakadzidza. Chakakonzeresa kuti vana mai vedu nanambo vedu vatidze kusvika panosvika vamwe chekuti vanga vasina ruzivo. Isu ruzivo tarupiwa isu patapuwa masaisai chatogadzirwa upenyu. Uye zvinoda kunyanya kutenda apresident wedu baba vedu vatiratidza rudo zvikuru waona kuti zvakanaka kuti tivapuwa masaisai kumamisha uku nochingozviziva tichisvika mumatauni waonawo mari pachikoro pavo waisa but isusu tichingosiyiwa nekuti hatina mari but nhasi ndiri kunzwa kufara nekuti isusu tatopiwawo zvekuti ndakatosvika so wandozoti ayo Honorable wadzoka nekiti yewifi. Handoda kutenda zvikuru muri yeZimbabwe ndomufaro wandati ndikupeiwo mese muri kumatunhu akasiyana. Ndatenda zvangu. Honorable, kana mupedza chikoro munoita basa rei? Awachidokta. Makadini muri yeZimbabwe? Inini ndinodakara ndinoitwa Honorable Nwe Confidence from Tema Musikavani constituency. Tabauya unono kwa Mutare nyamashi pokuwa mastalin akatanga takapromiswa ndipresident wedu ende tiri kuzokufara tiri kuzokudakara tine mwoyo uri kufara nekupuwa kwataitwa mastalin ndipresident wedu His Excellency Emerson Dambudzo Mnangagwa. Nechiro chikuru chaatitira muzuva ranyamashi. Tiri kuzokufara kuti takukwanisawo kuendawo paindaneti dzataionawo kuzvikora zvamweni isusu takatisina asi ngekuti president wedu vanotida ndipresident vane mwoyo vatipawo machina mastalin takukwanisa kuti kuenda paindaneti kuti tiseche zvechikora tiwane kuita zviro zvechikora kuti tiende mberi neupenyu kuti tive neupenyu hwakanaka tive neupenyu hune chiedza mukati. Ndinoti kwamuri muri yeZimbabwe president wedu wakanaka mukati meupenyu hwedu ndosaka vatipa mastalins anobonga. Also speaking of Education 5.0, His Excellency, the President of the Republic of Zimbabwe, has ensured that we thrive to meet all the standards that are required in order to attain Vision 2030, which each and everyone has been preparing. And also these talent kits, we ensure that each and everyone have access to information, we have exposure on the skills that they might need in order, one, to maybe have enterprise skills and also two, to know the basic needs of a society. Of Zimbabwe. My name is Honorable Senator Tendo Lakama and I'm the current Serving Junior Minister of Tourism and Hospitality. Today we officially handed over some sterling kits and we would like to thank His Excellency President Emerson Dambudzo Mnangagwa for such generosity, because in some of our schools we were not able to receive information and learning was very difficult for us. So I would like to thank you, Excellency, and you're actually promoting Education 5.0 and in all corners of the country of Zimbabwe, and education is now is a starting my journey. So thank you, Your Excellency. Thank you so much.